Mazuva mashoma achangodarika takauya kunzvimbo yeMount Hampden uko kwatakauya kuzoona vana vanorarama vari 52 vachigara panzvimbo inonzi yeRuoko rwaMwari Children's Trust, nzvimbo inana gogo vanochengeta vana ava vanokwana ivo kuita 6. Aiwa, takauya tikasiririswa kwazvo nenyaya yatakanzwa pano, nyaya yekuti vana ava vakanga vasiri kuwana zvakakwana zvokuti vange vari vanorarama nazvo. Aiwa, takabva taita mavideos atikaita azotisvitsa kuti tinge tiri tinodzoka zvakare pazuva ranhasi. Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeMount Hampden uko kwataenda kumbonoona vana vedu panzvimbo inonzi iyo Ruoko rwaMwari. Ehe, vana vedu vari kurarama panzvimbo iyi varipo 52. Ehe, 52, vakomana 27 nevasikana 25 pamwe chete naana gogo avo vano vari kuvachengeta vanokwana ivo kuita 6. Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, tichitoti zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint. Umwe munhu anobva bhoikana kuti sei uchititi vazukuru. Aiwa, ndini kachihanzvadzi chamai venyu chidiki diki, chigotwe chemumba mana mai venyu. Ehe, so nyaya ndinayo nhasi, tine maparcels atakatumirwa kubva nehama kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana atinoda kuti tinge tiri tinokuratidzai tichisvitsa paruoko rwaMwari. Aiwa, handei munozvionera. Tisvikewo, tisvikewo takuna. Beta beta, kwazwai kwazwai. Ah, tinofara. Makadii zvenyu? Tiri nani. Makasimba here? Ah, parisewo panapa? Aiwa, pari nani hapo. Famba nemhuri yedu iyi. Aiwa, ndizvo zvongokiyakiya. Handiti? Eh. Aiwa, tinotenda. Tinotenda Mwari. Tichitenda kuti kana vana vachifara, zvinhu zvese, aiwa, tinobva takudza Musiki. Aiwa, nemiwo tinotendawo nokuuya kwamaita kuzobatsirawo vana. Mwari vakukomborerei, vakuwedzerei pese pamuri kutapudza. Nhasi pane vatitumawo zvakare, hama dzakaona vhidhiyo redu, ndo vaita kuti tinge tiri tinouya nhasi. Tine chipo chatauya nacho chatinoda kuti tinge tiri tinosiya chekubetserana nevana vedu panapa. Ehe, tichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwezvese zvamunoita. Kune vakatibata vakati vada kubatsira, ndofunga pamavideos edu, kusanganisira iro rino iri, pane nhamba ina 0774. Iyoyo ndo nhamba yanagogo. Koti yedu yamunongoziva, 0782786610. Ehe, so chatiri kunyanyoda kukurudzirai kune vanoda kubatsira, munokwanisa kunanga direct kupi? Panhamba dzanagogo. Monanga ipapo. Ukaona wakutaurwa newe pane imwe nhamba isiri nhamba iri pascreen, aiwa, ibva waziva kuti pane chimwe chiri kuitika, chisiri chiitiko chiri panapa. Ana gogo, tine chipowo chedu chatiinacho, magroceries ari panapa ngatinoda kuti tinge tiri tinosvitsa kwamuri, magroceries nehembe dzatiinadzo, dzevakuru pamwe chete nedzevadiki, dzatinoda kuti tinge tiri tinosiya panapa pazuva ranhasi. Tinongokumbirawo kuti munge muri munogamuchirawo chipo chedu from Saint TV nemapartners edu, vahama dzakati dzoda kunge dziri dzinobatsirana nani nesu panapa, nekuti vana vari panapa havasi vana vemunhu mumwe chete, asi vana ava vana vedu tese. Ndizvo tauya panapa kuti tinge tiri tinopresentawo chipo chedu ichi, chikumbirisa kuti munge muri munogamuchirawo kachipo keduwo kadiki diki aka. Ndofunga mazuva mashoma, nganditi mazuva mashoma atakabva panapa, nekuziva kuti panapa takaonawo chiitiko chiri panapa, tikabatikana, tikati timhanye mhanye kutsvagawo zvishoma zviri panapa. Gamuchiraiwo chipo chedu. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe nerudo rwamaita kutigirawo chikafu. Murambe muchiwedzera pamatapudza kuti vana vedu vaone kuraramawo, kuti wo paKrisimasi vaonekerewo vakapfekawo chibhutsu, vasazobatikanawo vamwe vakaita sei, vakachena. Saka rambai muchingotibatsira nerudo rwenyu irworwo. Ndatenda hangu. Aiwa, tinotenda, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Thank you so much nekubatsira kwamatiitawo panapa nevana vedu, kuti tingoisawo mufaro pazviso zvevana vedu. Aiwa, umwe anobva ati, "Ha, saka vakabatsirwa zvagumira ipapo?" Aiwa, matakadya kare haanyaradze haanyaradze mwana. So zvatiri kureva ndezvekuti kudii, izvi zviri panapa zvinopera kwenguva diki diki. Tine vana va52. Pamazuva mashoma, masondo mashoma shoma, chikafu chinenge chadi chapera. Tiri kukumbira zvakare kune vakatarisa iye zvino. Vasinawo kuita chinhu chakanaka kudai, kudhoneta kuti aiwa, mukana uchiripo wekuti munokwanisa kudi, munokwanisa kunge muri munodhoneta zvakare, munokwanisa kunge muri munobatsira nekupa vana vedu vari panapa chikafu, handiti? Ehe, hatina mablankets. Ndofunga tataura nyaya yemablankets. Pachiri kutodiwa mablankets. Mvura iri kunaya. Tinoda futi mamats ekuti kana mabeds chaiwo chaiwo, kuti vana vedu vararirewo pachiti pari nani. Imba yedu yoda kugadziriswa. Pane zvakawanda zvichiri kuda kutoitwa pamusha unoyu. Tiri kuda magas tanks, hatisati taanawo. So kana une zvimwe zvauri kuda kudhoneta, aiwa, wakasununguka kunge uri unotibata panhamba dziri pascreen apo. Panhamba dziri pascreen, ukatibata ipapo, aiwa, tinokwanisa kukurukura, tobva tapatina nebasa riri panapa, kuitira kuti ana gogo vange vari vanorerutsirwa pakuchengeta kwavari kuita vana vedu. Zvakare vana gogoka, mushure tapedza kutenga zvatatenga, tine kachenjiwo katasarwa nako. Tikati akachenji akako tichadii? Netakatonotengerwa miriwo vana vedu, handiti? Saka tokumbira kuti mungogamuchirawo kachipo kamari kadiki diki. Munongotengawo pamwe nhasi namangwana chii, mongotengawo, movatengerawo chingwa, movatengerawo nemuriwo, kuti vana vedu vadi vange vari vanobatsirika. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda. Aita basa. Ah, Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Nemiwo. Yeah. Ah, thank you so much. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, tida kutendai nekuda kwerudo rwenyu. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Panapa tine vakatibatira mushina. I just want to say a big shout out kuna Kundai Chitima. Kundai Chitima, let's go and follow his Facebook page and subscribe on his YouTube channel yakanzi Kundai Chitima. A big shout out to you. Also tina JC TV, ehe, vakatibatira zvakare mushini. Tinawo panapa tichibatsirana basa. Tiri kungoti a big shout out to him also. Hande tinosubscribe and follow his Facebook page paFacebook pa, pa, pa nekuYouTube. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, tichitichi much love. Aiwa, tichida kungoramba tichitenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa paSaint TV. Aiwa, tichida kuramba tichikurudzira kune vanokwanisa kutitengerawo mablankets. Vana vedu vanongori nemablankets mashoma shoma, uyezve zvipfeko, hembe chaidzo chaidzo, pamwe chete neshangu dzekuti vana vedu vange vari vanobatsirika. From Uncle Saint, the only Zim uncle, neSaint TV crew, tichiti much love.